Right, ndakubuda shomori, ndakubata bhazi ndidzike kumusha uko, ndakuona kuti chii chikunetsa. Kwaidhona kano mafuta anombida, saka ndofanira kuboyawo, tiwedzere stock yedu mushopo munomu. Ehoi daddy. Right, ndakati chinonyanya kutsvaira mushopo munomu shomori. Makati ndofanira kufumira makuseni daddy, ndobva ndatsvaira shopu yese yochena, ndokorobha. Panoziva makastoma makati ndofanira kunge ndapedza. Owo, owo, ko mafiriji ndakati chino zvayo. Makati ndofanira kuita make sure kuti pese panoenda magetsi ndimaclean, ndoburitsa mvura dzine dzirimo mota saka ndemahwe. Iwe, iwe, unozi hwema, mahwe kutodini? Ndoda pazvekutaura chisataniki mushopu mangu munomu. Rega ndiende shomori, toonana svondo inouya. Handiti? Iri bhodhedza relax, imi mirovai mabude. Neamana. Lord of Kyokushin, Lord of Taekwondo, Lord of Shukokai, Lord of Judo, Lord of Shaolin. We train for sparring, self-defense and tournaments. Let us not fight these fools. Let me not break my customers' bones when they speak nonsense to me. Let no one touch my Moses buttocks when I'm not with her, because I shall break their bones. Lord of Kyokushin, I pray we must see. Ndakutenga. Hajime ich. Ni. Search. Hash. Nyau. Shaolin. Hey, hey, hey. Ndati ndoda kutenga unzwe rewe. He? Shaolin kuita sei kwachona? Ukwane uko. Uya utitengesere zvedu isu. Ayo mradha iwe. Seko uchiseza dojo iwewe, he? Wega uone here ndikuru wasasho. Unakwana iwewe. Mira uko. Haijime ich. Ni. Search. Hey, hey. Ndati ndiri kuda kutenga mhani iwe benzi iwe. Unopenga here mfana iwewe? He? Ko iye mudhara akatsukunya ari kupiko? Titengeserwe hedu naye. Ah, manje makada tadzunguka. Hamupatenge panapa. Motombomira. Ndipedze sashu yangu maiziya. Ndoziya ndichikusevhai. Munoti muradha nguwa haapo here? Pane pamukuona pakanyorwa kunzi muradha nguwa here panapa? Muradha ndakamenesa kurutsi uko makuru wani. Ndini ndikuchimhanya chimusini ichi. Oho, saka ndiwe uri kumhanya chimusini ichi nhai? Saka iko kumhanya chimusini ichi ndozviri kukupa mvumo yekubata makastoma rafu nhai? Aizvi, zvamakatogarika nhai imi. Anyway, ndiri kudawo ka shuga 2 kg ka nechingwa 1. Imarii? Shuga ina dollars 52 kg mukuru wangu. Then mzingwi 4 dollars 35 cents rofu. Take it or leave it. Iwe, unopenga here iwewe, he? Asi shuga yacho inotozadza bhara kani yauri kutaura kuti iri kuita 9 dollars, he? Kana kuti iri kutouya ine condensed milk mukati imomo. Icho chingwa chauri kuti 4 dollars ichi, asi chiri kuuya chine nyama pakati kani? Kana kuti mabhiritongo? Haa, ita serious mwana wakatsukunya iwe. Handina zuva rese pano ini. Ha mudhara ka, izvo zvato zvako zvemashizha emabrosi izvo. Zvandatotaura izvozvo ndizvozvo waiziya. Kana usina kutenga baya wangu haisi hora. Makastoma ari serious ari kugozha kunze uko. Totangira ipapo. Rova mabude. Aiwa, haa kana zvakadaro ka. Aiwa, haa zvakanakai. Rega ndiende zvangu ini. Haa mafreestyle ndozodhumuka nawo zvekudarozve. Mira tione. Zvese moyo nepfungwa watora gweta ndive musungwa kunze kwako hakuna mumwe ndiri kufunga saka ndati gara wandiudza zvese zvese taura zvese dakuziva chawakandidira pamwe imbiri ikapera uchandisiya ndiudze zvese. Iwe asaunzwe kani Inga ndati ndiri kuda kutenga wani. Asi wakaisa zvitanda munzeve kani? Imbomira iwe getaway wako wanzwa ka? Wondombazana nguwe wodwa wangu moyo. Sorry zvako ndiri munhu ane paranoia. Ndogaya kuti pane munhu ari kundiroya. Pori ndakapinda here oro ndakapoya? Woshomboli. Woshomboli. I'm not your friend handiti ka? Ndauya kuzotenga panapa handina kuuya kuzotamba newe inini. Ndiri kuda maskonzi 4 ka ne2 matablespoon eshuga. Handiti ichiri pa 5 zig ka? Then the other 5 zig ka wondisvinirawo ka Colgate nekundiisirawo sipo patauro ka. Be fast about it. I'm late. Ndiri kumhanyira kubasa ini. Saka wembwa handidi kuzvinzwa futi izvozvo pane pakuona pakanyorwa kunzi mombe ndisanzi here apo he pakanyorwa kunzi katsukunya ndisanzi waiziya ishopu yangu inei muradu wangu ndakatombaisa kuroots waiziya ndinda kuchimhanya panapa ndatotsvaga timu rinonyora nyora riya riya rinyore pamusiwo apo kuti bosi mabude supermarket mabude ukunzwa mfana wangu aizvi what does that have anything to do with kutenga kwandiri kuda kuita nhaiwewo shomboli haikona ndoira nemapurazi ako muno mumugengo wangu haisi shopu yamama vako inei masina uri kuda iwayo ka i3 dollars pakufamba neyo mana haa get away man You are very stupid wanzwa ka? Unofunga kuti anotenga Colgate yekusvinira for that amount ndiani? Eh? I'll just go ka kwa Bon Marché ndonotenga hangu ka Sensodyne. You actually wasted my time here. Rega ndiende zvangu ini. Ndaye wei, gatsa. Ndiudze zvese. Zvese, taura zvese. But haa zvazvaMwari chaizvo. Mai Mhozi vangandiudze here makomba ese erima vakapinda. Ibhenzi nemaireji kaiye. But haa still, zvagara vintage inodya kudarika dzemazuva ano. Saka ndikoko. Sekuru Oshomole kumba hakuna chikafu toita sei? Aa, ukubvunza inini mugenga wangu. Ini ndatobvunzawo iwewe kuti kumba kwari kuswera zvakusina chikafu saka uchaita sei? Neamana. Sekuru Oshomole musade kundinzwa manzwaka. Inga makanzwa sekuru vachitaura wani kuti kana chikafu chapera I should come here mondipa chimwe. Kasikai kundirongedzera magroceries uko ndiende. Oho, magroceries. Ukutoona kunge tiri paChristmas ka iwewe. Haisi kids game iyi mabhirijo. Things are tight waiziya. Tora two mascones apo remabude. Ndichaona nhelazi waiziya. Kana ndakubva kwamai Mhoze. Pamwe ndikasara nekachenji. Ndokuitira chekuziva waiziya. Hapana uri munhu wehama iwewe. Sekuru Ashomole musaite manyemwe manzwaka. Haisi shopi yenyu inoyi. Ishopi yasekuru. You were just left here to take care sekuru asipo. Ndogona kupinda ndega ndikatora magroceries andiri kuda imomo. Mukufunga ndokutya here inini? Imbozviedza kaone. Ndopanozokushinga kapaipai. Unozoenda kuna sekuru wako kwawakazvimba waiziya. Wakuudza kuti benzi rakanditadzira. Tora maskonzi ure mabude shamwari yangu. Ukutondidisturba so. Ndanditomboerenga stock book waiziya. Ah, alright. Ndakuona kuti inini nemi muhombe ndiani. Mazizino anenge embiti. Lord of Auction, I come to you this afternoon. Lead me not into temptation. Mwana anopa ari kundisaiza Lord of Auction. Eh, nezvi ndikuda kana chipawa maiziya. Choti kana muradhangu wakabudikira, ndomudira kana demo rebhutsu achirutsa ropa. Lord of Auction. Oshomori, chisataniki chipi chokundiitira mushopu mangu ichi? He? Kunani kuseri kwekaunda uko? Nyangori ani kana ani? Nyangotori Jesu waiziya. Mondimirira ndimopedza sasho yangu. Unozodzoka. Ukumbotaura naniko iwewe? He? Seka iwe mbwa. Handidi kuzvinzwa futi izvozvo. Rova mabudo otenga pashope panext apo. Handinyengere tumakastoma twemadhora ini. Eh, Lord of Auction. Horaiti, ukuda bautetekera. Huya ino, timbokutamura mbichani. Ha, daddy. Ko ndimi? Madzokereiko? Ha, shit. Pafamba Satan apa. Kasika kutora tumanyangara twako twese ubude mushopu mangu toni. Ndakachitoti Bridget ari kubhodoka kaini pandifonera. Kuita basa rokusanisa makastoma yangu manje iwewe. Buda tone shamwari, ende ukurara mubaba nyasuno. Ha, mahwambi. Ndiwaezva. But zviri zvemumba daddy asi zvakangofanana here izvi? Hati mazuva muchagara tingorarira kudziya moto here? Imirata nyaya yemujolo ndinoikwata It disaster ndikatanga.